Waronga, of course, Nikanga, was Muswa, one of Angomi Tai Konga, one of Peter Ranodana, younger in Nika, Mamontasa, see Cicero, the combat in Gepaki. This is Nedo, a family city. Sakaka Purukura and our roads. She can't seem to remove a town. Uvapa in Menjimbo, end up a new place. Sakaiwa kuturuda kuti uruda kuita church unochienda patiri kubva saka muchinzwa ichinzi old Mutare mission old Mutare ndopa apa ine Mutare ichibve yauya ku new Mutare zvaitika senyizvi railway haina kuoneka kuti ingafamba zvakanaka ndiyo yanga iri main means of transport by the way yatova mharidzo yakanzo kuti bishop uchaparidza nini Main means a transport, a kubva, kubatanidza, kubva kwayangari, yakapinda nekublawayo iri kubva South Africa ichiuya, ichidzika, ichidzika. Zvikanzwe kuti railway haiuya, the town akapa roads wakataura statement inoizwa, the railway will follow the town. Saka railway inotoenda kwakuenda town, kuno kwamutare. Kumuva kwavari kuita paolda mutare kakake chipiri. Europa rino iri kuchiwa kwakwaraita munomu kunorondwa yandinoziva through my researches. Inzvimbo yechitatu inoyi yatiri inoyi. Wakatanga papenharonga kwakuona kuti ah vakazara gold. Zvikanzi hazvindi kuti tiise town pano panoda kuita mine yegold. Kwabva wabira kuenda paold Mutare. Ndopa wazosangana neproblem yerailway iri kutadza kuuya kwakubva wauya munomu. Saka Bishop Hanson ndiri mutaura as a visionary leader say zvaitika kudaro akanzi alright wochi waka a mission inoita kuti vanhu vatema vadzidze zvemaoko nezvakadaro asi mutown umuno unowaka chikoro chewarungu chekuti the boys vanhu rume ndo waifungiwa hoti kuvachena nekuvatema ndo waifungiwa ndo vanoenda kuchikoro saka unowaka chikoro chewanakomana wachena Boys, I give. Ino Vamunoro Neo, eh? Akawaka Bishop Hassel. Chikoro Chowachena, Muduro Barino. I think I should see what Chakawaka as Chakawaka, Bishop Hassel, Arbutendra and his right and a rozi. Sarah Boys, I in a Noro Neo, good soak up Punesh Korea. This is
My United Methodist Church, she reported by when I was a prayer mountain, just that hour. But you know, as you are when you are, you know, you are not going to be able to teach you that I am. You know, you are not going to be able to teach you. Our boss of the Pamperi, ah, Takapupa Lendi, Yakapura money. Wapu on a mind, good hunger, people, but not in Tarako, Shikam Kumigan, or Common Denda, or Kondokongo, Pima Droba. Sakanga, people, as they say. That anyway, Takupa and Jimbo, you know how to answer Uruda Futi, before Waka Church in Minigamun. But what do I do? Uno Gura, Uka Gura Kapisa, Tokupa in my peaceful. She's why roads, Anga Satani one, I mean, the new heart cell. Anga Satani was Jinjo Shanda now. But Banda decided, Gazan did not prefer with Mukatora Kanjimba, Muni Bapung, Saga Awajipatora Kanjimbo. I papi wapanemurewa mission. I vap visa footy come with Kanjimbo. I papi wapanem toko senda paya. Vap visa footy, I papi wapanem zoo. I papi wakamunga, vap visa kamunga pisa, I papi wap. Your story, of course, was Kukura and Mazimambo, Angarim and Arounda. Saka Bishop Hanso, Tinom Tondera, Nepua visionary, going out in the Gando Piwapa, Gandhi Piw and Muzim and Jimbo, Tinozua, Shinokuana United Methodist, Yaparara, Munjimbo Zakawanda. Ah, Kuonekana, Muriake, Yangare, a very small group, maybe 40 Achipanopangiza, maybe over about 20, the last conference yake. Anoti ye mumaridze yake, yaibva kune text note, fear not little folk, because your father in heaven is with you, something like that. Zvikanzi, today you are very few. As if future generations, zvichazofara nezvataita izvi.